Shuwa akatanga kundiimba ndasangana naye. Saka ndava ndaziya kuti Shuwa sindiye munhu wari kudanana naye. Aiwa mai ndauziva kuti mimi namba makaona message akakuudzira kuti namba ndidza mai ava ndiani. Ini hapana akandiudza asi ndakazobara nekundiimba kwakandiita kuti saka Shuwa ndiye ari kuimba ari kudana nemurume wangu saka namba. Saka mukaona nhamba dzakangonyorewa so ava chizoimba kumobva mati ndiwe here vanga pakudana nemurume ndivakaisa message mufoni. Makaziva sei kuti namba ndidze vanhu? Kuti ndizoziya ndikuti ndaziya nenyaya yekuningira kuzondiimba kwakaita. Vaimba kuti kudii? Vanzi Geza Udiwe. Saka izvozvo kuti Geza Udiwe nenhamba zviri kubva zvanyatsoita tali zvokuti anzira amai anhamba ndedzawo. Dzava dzine zita renhamba idzi. Dzakatsina. These and more stories. Tune into Zim News TV with Robert